Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Ndichida kutenda nekutsigira kwamunoita maprograms edu ese. Aiwa, Mwari wekudenga wakuitirai zvakanaka. Chekutanga ndokumbira kuti musubscribe kana musati masubscribe paYouTube channel yedu. Also don't forget to follow us paFacebook page rakanzi Saint TV. Zvakare, let's share this video. Let's share this video kuti basa riende mberi. So tazowana mukomana uya anonzi Mukudzei. Mukudzei ndiye mwana akanga achicirculata achinonga makeni muRufaro Stadium mazuva mashoma achangodarika. Regai tinzwe tichikurukura naye pamwe namai vake. Yes, shamwari. Ndiripo. Unonzani? Mukudzei. Mukudzei ani? Mukudzei umalisha. Mukudzei ishe umali. Alright. Une makore mangani? 6. 6 years. Alright. So ndiudzewo chimwe chinhu. Unoenda kuchikoro here nhai muku? Ndiende. Auenda kuchikoro? It's okay. Mukudzei, wakanzwa here kuti pane vhidhiyo rako riri kutenderera iwewe pawakaonekwa uchinhonga makeni? Wakazvinzwa? Wainhonga makeni kuti uite sei na? Tinotengesa. Unomatengesera kupi? Pamashawasha. Ndiani anotengesa, ndiwe here kana kuti unozvodi? Ndiwe unotengesa? Ndijunior. Junior ndiano? Timukoma wangu. Grade ani Junior? Grade 5. Saka munounganidza naJunior mobva manotengesa? Saka munombowana mari pamunotengesa? $3. Tarisa kuno. Unowana mari? $3. $3. Alright, saka mukawana $3 naJunior munobva maita sei? Munotaita. Munotengei kana mukati kuwana mari? Tinotenga chingwa. Chingwa nechi? Nedrink. Nedrink. Munobva mawadyira kupi? Mumba. Mouya nazvo kumba moja? Alright, good boy. Makadi yenyu mama? Children makadiwa. Tiri nani. Ndakati ndatumirwawo vhidhiyo, vanhu vakanditaga vakawanda, vamwe vachinditumira vhidhiyo angosei titsvagai mwana uyu. Ndosaka maona tauya tichipanapa. Nevamwe futi vatondipa phone number dzenyu vakati tatowana namba dzamai mai vaMukudzei. So mune vana vangani chekutanga? Inini vana vangu ndinawo ndine 5. Alright. Asi ndinogara nawo 4. Alright. Nekuti one wacho musikana akaroorwa. Alright. So mukunde wechingani? Mukunde wepedzisira. Alright. So ko baba? Takaseparatana pane 4 years. 4 years. Kuroti muku anga ane makore mangana? Ati ane 6 years. Anga ane kuma 2 years. Anga kuma 2 years. Alright. So zvadaro mungada kuti tsanangurirawo kuti takaona muku achinhonga makeni. Chii chasakisa kuti mwana mudiki, zvakarwadza vanhu vakawanda, chasakisa kuti mwana ane 6 years ange ari anoita zvekunhonga makeni? Zvimwe zvinhu kuitawo kwevana zvichizobudikidzawo nekutiwo zvinenge zvisina kubatanawo kusaidi kwavo. Alright. Saka maitoziva kuti anogona ari vanonge vachinhonga makeni, ari kuti anononhonga na Junior. Hongu nekusiya. Alright. So ko baba vachona havasi kubatsira here kusapota vanhu? Baba vacho havana chavanobatsira nacho. Alright. Kwenguva yakareba sei? Pamwe mwedzi unoyu chete? Kwete zvemwedzi unoyu chete. Kutobva vana avo vari vadiki, kudhara vaitogara naamai vangu kumusha. Ndokwaitogara. Alright. Saka vese vari kuenda kuchikoro? Hapana ari kuenda kuchikoro. Musikana pane anonzi Panashi naJunior waidzidza paWonderland apo, saka icollege. Saka nechikwereti bill yacho rapo rakwira zvekuti rakakwira zvekuti mwana umwe neumwe tone chikwereti chinosvika kuma 200 pamwana wega because handichatombozivi ndavapedzisira kubhadhara rimwe. Alright. Saka Junior asati atotanga kuenda kuchikoro? Waienda achingodzingwa.
Akatomboenda kuchikoro. Alright. Ipo vapo vanotomboenda musi wanenge wadzingwa wodzoka, musi wanenge wasingadzingwa wongoramba waripo. Alright. So video makazvinzwa nani kuti pane video remwana rakusekulate kana kuti mangozviona mega pasocial media? Ewa ndinozvionera ndega, ndakaudzwa nemaneighbors. Alright. Mazvinzwa makazoriona video? Waitondiudzwa achitondiratidza. Makanzwa sei muchiona mwana wenyu achisekulate? Ndakatobatikana zvichadira kuti ndakatosvika pakutoa. Saka imimiwo munoitei kuti mucherechera mupenyu? Ndinotengesa. Munotengesa chi? Mafrizitsi, mamega nemapopcorn. Alright. Munomba? Ndine ndichitenderera kurenga. Saka vana zvavasiri kuenda kuchikoro, plan yenyu ndechi? Uye baba vacho vari kutodii? Hapana baba wacho andimboda uye baba wacho haana kana plan. Plan inenge itori panjiri. Nentono stress nazvo. Asi kungoti zvinhu zvakandiomera. So ndeipi help yamungati muri kuda munge muri munobatsirwa nayo? Inini help yandiri kuda kuti ndiye ndinobatsirwa nayo ndeyekuti aenda wanawo pekugara pakatambanuka nevana. Ndo chekutanga. Vana vangu vokwanisawo kuenda kuchikoro. Inini wacho pabusiness rangu ndiyo ndinosimudzirwawo. Ndowanawo chekuita chinondipa raramo. Kuitira kuti kana vanhu vaya vanenge vachida kuzondibatsira vaya kana vazoenda, havarambi vachindibatsira zuva nezuva. Pavanenge vandibatsira napo ipapo vanogona kundovagumira ipapo. Ndoramba ndichingosimudzira life yevana vangu kuti varambe vachingoendawo kuchikoro nekugarawo pakanaka. Sure. Alright. Chanda kukumbirayo kuti munge muri munochengetedza vana vanditi? Muwachengete ana Junior mukudze kuitira kuti ange ari anochengetedzeka. Sevana vasekulate, semwana asekulate pasocial media, munyanyo muchengetedzesa zvakanyanyisa. Alright. Sikaiti mbonzwawo muku? Ndezvipi zvaunofarirawo pano? Zvaunoda kuitirwawo, zvaungashuvira kuti ndachida kuti ndimboitwawo zvakare semwana? Chii chaunoda? Sanyara, taura zvako. Haudi kuenda kuchikoro? Ndoda. Mauniform nawo? Andina. Saka taura kuti ndoda mauniform, ndoda kuenda kubhadharwa school fees ndiende kuchikoro. Taura tinzi. Ndoda kubhadharwa school fees ndiende kuchikoro. Nekutengerwa chii? Nekutengerwa uniform nebhutsu nebag. Uniform nebhutsu nebag. Woenda kuchikoro unodzidza zvinoita vamwe handiti? Ko chikafu? Chikafu munoita sei? Tanzwa uchiti unotonotengesa zvigaba kuti utenge chikafu. Haudi here kutengerwa futi chikafu? Ndoda kutengera. Chikafu chaunofarira ndechipi? Unofarira kudya chii? Kudya rice nechii? rice nesoup. Ndozvaunoda. Konya chicken hauidi? Ndoida. Good boy. Alright. Saka tinotenda kuti muchabatsirwa. Phone number dzenyu dzinoti kuitira kuti vanoda kubatira vakubatire. Phone number dzangu dzinoti 0785 178177. Alright. Aiwa, tinotenda kuti vanhu vachakubatai, but pamunofonerwa natsoi kuverifya nekuscreena kuona kuti vanhu vakukufonerai ndizvo here handiti? Munatso verify nekuchengetedza vana kunyanya kunze uko kwashata. Chengetai vana ava handiti? Handiti? Alright, zvakanakai.